Welcome to T-Favors TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Holiday chematama explaining kuti akatiza sei akamhanyiswa sei kuzvishavhane si full video mahwambi nation but inzwa wangu inini nyaya yezvishavhane ndindau yani, but they touched my wealth, they touched my reputation, they touched my people. Andona I know kuti vakabva ipapo vatori vachivavarira kuti miles 10 naitaro 10 wangu handikunyepera. I have a whole thing that I'm going to talk about it. I'll tell you about it. Wangu takapinda musango wangu if it wasn't for the skill yatinayo isusu takamhanya isusu takapinda musango. We were there tichitsvagwa tichiscoutwa nemakorokoza but nanhasi vari kurwadziwa because makorokoza haana kwanisa kundibata sha skill ratakabva naro kuhigh school isusu mawani inatsana wangu tatiri musango yeah tsana wangu yeah but boys anomunyepere mukaedza zvamuri kuita izvi kaizvi pachakupisirai mese. Ndakataura something ngati miles boys musi weSaturday ndikudzoka kuZvishavhane. Munhu wese angari pashow papa make sure kuti muri muCD makaungana ndakukuona ina 12 o'clock zvamakaita zviite. But anyway, I love you guys. Thank you so much for the love that you show us. Chero ndikabviswa zino, chero ndikabviswa nzeve. I'm always gonna come back and I'm always gonna be there for you guys. You guys munondi need and I'm gonna make sure that I'm there for you. You love me. Thank you. Anyway, I'm sure mazvinzwira mega from the horse's mouth. Holiday naidedzera kuti ndakamhanya kuti ndange ndichachikoka musana ndichipinda musango nemufana wangu uyu asi vazukuru vavambuyanaenda vakawanda vakafara visingaite vachidedzera kudai marova mukauraya. Munongoziva mega holiday anozikanwa nekunyomba vanhu too much. The likes vanhu vakaita sana Winky D anotaurira padivi saka vanhu vanga vachifara visingaite. Thank you so much. Don't forget to subscribe.